Makadi makadi vadiwa vatereri kumatimana enyika kwamuri koko ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa mune imwe episode yemasecrets nemaconfessions. Please kana kune vanga vasati vasubscribe to our new channel, please go and subscribe kuantimamo backup channel. Zvisinei vadiwa vatereri, regai ndipinde munyaya dzandauya nadzo in this episode. Haitete mamo, please post for me. Chitu pachangu ndokumbiro kuti muvige. Tete inini ndiri murume ane makore 49 ekuberekwa. Ndauya one confession yangu iyo iri kugara ichindidya mukati memoyo wangu nekuda kwezvandakaita kuna amai vangu nyakutumbura vakandibereka. Zvakaitika ndezvekudai tete. Inini ndainge ndiri munhu ainge aine business rake. Business rangu iri ndanga ndine shop yangu yaita zviya zvekutengesa mataya emota nemamwe mapatsi akasiyana siyana. Saka business rangu rainge risingafambi. Vamwe vandainge ndichishandidzana navo muguta randaishanda waingoona makuseni munhu achimuka, iwewe ukasvika kubasa munhu aibva atanga kumwaya mwaya mvura pamberi peshopu yake, ende ndaizongoona kuti at the end makastoma aingopinda mushopu mangu vobvunza maprices vobva vabuda. The whole day ndaiswera ndiri mushopu but ndaidzokera ndisina kana chandanga ndinacho. Business rakatanga kusafamba zvekuti nyangwe mushandi aindishandira chaiye. Ndakasvika papoint yekumumisa basa ndikatanga kuzvishandira inini. I struggled kuti ndinge ndichita kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka, but at first pandakavhura business rangu raifamba. Mukufamba ndaingoudzwa kunzi amai venyu ndivo vakasunga zvinhu zvenyu, zvekuti amai venyu vakasunungura zvinhu zvinokufambira izvaka kanaka. So ndakambotraya kushandisa mishonga neminamato ndichiti pamwe kuda zvichachinja, but hazvina zvazvakachinja antimamoyo. Kusvikira ndazosvika pane imwe ng'anga iyo yakandiudza kuti sarudzo yava kwauri because muroi wako ndakuudza kureva amai vangu unomuziva, nauya tongovapo ndeyekuti iwewe wochuza kuti muroi wako ararame here kana kuti muroi wako ofa, iwewe wokwanisa kuti unge uchiita mari. Tete, nekuda kwekutambudzika kwandainge ndaiita ndakangoona zvakakodzera kuti ndisarudze kuti beta amai vangu vange vachifa inini ndisunungurwe ndikwanise kuita mari. Ng'anga iya yakabva yandipa mushonga ndokubva yanditi dedza zita raamai vako. Ndakaita saizvozvo. Ndakati ndichiri pakudedza zita raamai vangu, ng'anga iya yakabva yanditi izvoni tarira muhari iri parutivi rwako. Ndakabva ndatarisa muhari ndokubva ndaona amai vangu vari bizi vachideketera pamusoro pangu, vakatobata banga tete, vachitonanzwa banga vachitaura ivo kuti upenyu hwangu hunofanira kuoma, upenyu hwangu haufaniri kufa hwakareruka kana kupfava zvamuchose. Vapedza izvozvo vakabva vananzwa banga riya ndokubva varibairira pamuti wainge wakaoma. Ng'anga iya yakabva yati ndizvo zviri kuitwa naamai vako, that's why uchiona upenyu hwako iwewe wakaoma, but kana wafunga kuti iwewe uri kuda kuti amai vako vange vachifa kuti iwewe uite mari, kureva kuti unofanirwa kuti unge uchiromba naamai vako, but kuti mari yako izokwanisa kubatika nekuitika, amai vako vanofanirwa kufa rufu runorwadza. Tete, ndainge ndazvipira nekuda kwenhamo yandainge ndasangana nayo mukati mekurarama, inova nhamo yaikonzerwa nemubereki ainge achindibara. Ng'anga iya yakabva yandipa mushonga ndokubva yanditi mushonga uyu ndiri kuda kuti utsenge tsenge ugosvipira pasi, kana waita saizvozvo ndiri kuda kuti uzotora umwe mushonga uyu unge uchinogeza muviri wako. Kana waita saizvozvo ndoda kuti uzoenda kuna amai vako. Uchisvika kuna amai vako unofanirwa kuti utange warara navo usati waita zvandiri kuda kuti uite. Chekutanga uchisvika pavari vabate ubve warara navo. Kana wapedza kurara navo ndiri kuda moyo wavo nemazamu avo uyezve nesikarudzi yavo, ndizvo zvinhu zvandiri kuda, nemaziso avo kuti iwewe unge uchikwanisa kuti uzoita mari. Ndakaita saizvozvo tete, ndakadzokera ndokuenda kumusha uko kwainge kuchigara amai vangu. Apa vainge vachigara
nevazukuru vavo vana vehanzvadzi dzangu. Ndakangosvika ikoko ndokubva ndangoti amai ndauya kuzokuonai, but ivo vakaita kakunyumwa. But kunyumwa kwavakaita inini I made sure kuti havarambi vachinyumwa zvichienda kumberi. Ndakavavharavhara. Then zvadaro vazukuru vakamuka ndokubva vaenda kuchikoro, inini ndokusara ndokutora amai vaya ndokuvavharira mba ndokubva ndavabata ndokubva ndarara navo. Ndakarara navo tete ndokuzotora hurume hwangu hwandainge ndarasira mavari ndokubva ndahuisa pandakanzi ndihuise ninganga iya. After that ndakazogara manheru ndokuzotaimira mushure mekunge amai vangu varara. Ndakangopiwa chimwe chinhu so chandakanzi ndinodeedza zita ravo, then ndobva ndataura zvandinoda kuti zvinge zvichiitika pavari. Tete ndakabva ndaita saizvozvo. Amai vangu vakazongomuka vakanzi iko vashaika hakusisina. Ndadaro ndakabva ndatanga kufonera veukama ndichivaudza nhau yainge iripo. Takaungana munhu ndokubva azovigwa, but vasati vavigwa inini ndakaita dhiri nemunhu ainge achishanda kumochwari ndikamuudza kuti ndine mitezo yandiri kuda pana amai ava. Saka munhu uya takabva tangoita dhiri ndokubva tawirirana ndokubva ndamupa mari yainge achida. Asi kuti chandisina kuzokwanisa kuti ndinge ndichiwana, handina kukwanisa kuti ndinge ndichizowana maziso, because iye akataura kuti maziso anonetsa, kuti vanhu pavachaita body viewing aya vachazvinotisa kuti munhu uyu haana maziso. Saka takabva tazongoviga amai vakadaro, inini ndokutora maparts aya mamwe ose ndokubva ndaenda nawo kun'anga. Mushure mekunge amai vavigwa tete ndakatozoita zvekutsvaga vanhu vakandiperekedza kuguva ravo. Ndikadzokera ikoko ndikanoita zvekutetenura kuvafukunura ndokuvakodobora maziso, because n'anga yainge yakandiudza kuti prosesi iyi haikwanisi kuti ifambe kana kuti ienderere kumberi pasina maziso, because maziso iwawa ndiwo anofanirwa kuti ange achizokuonera pane mari. Saka ndakazodzokera mushure mekunge amai vangu vavigwa ndokudzokera ndokunotetenura guva ravo ndokubva takodobora maziso avo ndokufushira pekare ndokubva ndatora maziso ndokuenda nawo kun'anga. N'anga iya yakasvika ikatora mitezo yose yandainge ndaenda nayo ndokubva yasvika ikanoisa muchikari ndokubva yasanganisa nemishonga ndokubva ndapiwa chikari chiya. Ndikanzi chikari ichi unofanirwa kuti unge uchinogara nacho mumba mako. You have to make sure kuti zvinhu izvi hazvifaniri kuti zvimboonekwa nevanhu kana kuti vazive kuti ndizvo zviripo. But nekufamba kwenguva unofanirwa kuti unge uchizovhura bucha kana kuvhura shop, so that mitezo iyi inokwanisa kudana makastoma yakagara mushop munenge muine zvinhu zvako. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba tete zvekuti nekufamba kwenguva ndakazoita saizvozvo zvainge zvichitaurwa nen'anga iya. Ende for sure zvinhu zvangu zvakafamba kubva zvakafa mai vangu ndikashandisa mitezo yavo. But manje chakazonetsa ndechekuti n'anga iyi yanga yakutaura kuti iyo pagore roga roga ndinofanirwa kuti ndinge ndichiita chibayiro chekuti ndinofanirwa kutora mwana mumwe chete wemumhuri uyo wandinoreverera zita raamai vangu obva apenga. Saka inini ndakaona kuti izvozvo zvainge zvisingaiti zvamuchose, mhaka nechikonzero chekuti vanhu vaizondisuspecta nekuti nditori munhu atori nemari dzake zvekutodaro, kwete mari shoma but nditori nemari refu antimamoyo. Mukuzonotaurirana n'anga iya yakabva yandiudza kuti munhu uyu paunomuita chibayiro asi munhu wekuti anopenga zveupenyu hwese, no, but anongova nea certain period yaanopenga, especially kana mwedzi uri mutete pagore. Ndakabva ndaita saizvozvo. Kutaura kuno kutete ndinotora mwana wega wega mumhuri nekusiyana kwavo ndonomuita chibayiro, apo vana vatori nenguva yekuti pagore nepagore umwe neumwe atori nenguva yake yanotopenga. Kutaura kunoku inini I'm a millionaire, nditori nemari dzangu uyezve nditori nezvigaro zvikuru zveshopu iya yemaspare parts emota. Ndakatozosvika pakuivhara because mari yandava nayo haienderani naizvozvo, ende nditori mbinga hombe zvekutodaro kwete zvekutamba tete. But ndakaromba
na amai vangu. Tete, sometimes moyo wangu unorwadza, but at the same time ndinongoona kuti zvakafanana inini semwe na wavo kusafa nekutambudzika kwandainge ndichita ivo vainge vasingandinzwiri tsitsiko inini ndini ndadi. Ndakatozoona kuti in this life hapasi pese panoda soft heart. Sometimes you need to be cold hearted for you to succeed in life. Tete ndiyo yanga iri confession yangu, ndizvo zvandakaita amai vangu izvi. Vadiwa vatereri, ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Zvakaoma, zvinotyisa, zvinoshamisa. Anyway, munogona kutiudza upfungwa dzenyu, what you think pamusoro penyaya iyi. Inini hangu ndapererwa zvekuti ndasvika pachikamu chekutoshaya kana comment chaiyo. Zvisinei, let us move over to our next confession.